Vazhinji mune chirongwa chamunofarira chekuti mukashaya tinonzwa mafoni orira kuti ko chirongwa chedu turning point from prison to progress yamira sei, toti aiwa regai tiende mukati memajeri tinonzwisisa kuti hama dzedu dziri kurarama dziri mukati imomo vari kuzvigona sei uye ende api rehabilitation activities avari kudzidza uye hama dziri kuuya here dzichivashanyira. Saka nhasuno tati aiwa regai tiende kumarondera female correctional institution tinonzwisisa kubva kumadzimai kubva kuhama dzedu dziri kurarama dziri pamusha iwoyo kuti ende api mabasa emaoko avari kudzidza vari mukati meusungu. Watinani pakadi pano pamarondera female open correctional institution pano parweit paforce aiwa paripo naika ndinotenda maita flu here maita sei ndaita flu ndonguva yacho kanti kuri kunaya naya tumvura aiwa ndizvozvo. Mani makore mangani mama ekuberekwa? Yes, ndine 37. Okay, tasangana panapa paforce mama musvake kupinza mukati mejeri imosvai assault. Okay, zvakafamba sei musuwa? Ndakangorwawo nemunhu ndobva ndamupurira ndobva ndasungwa. Nawe kungorwa tega tega panzapa mondikurira motosungwa? Takanetsana. Kumba kupi? Kumba. Okay, padonza munhu wosvake here kana kuti murume wenyu muvakidzani ihama zvakamira sei? Munhu akatongoyewo pamba pedu. Okay. Hamuziyani naye munhu uyo kungowewo? Anogara padhuze nekwatinogara. Okay. Zvakafamba sei mama? Ndoda nezonzwisana wenyu. Akatongoyewo achingobvunzawo nyaya nemuzukuru wangu. Then pakupindurana ndopatikatadza kunzwisisana. Okay. Semunhu ane hashawo. Ndopanda tingoti tingopedzerane. Saka pakuzorwisana ndopatakabva ndamukurirawo ndobva ndamukwadza. Okay. Ndopakabva enda kupolisi ndobva anonhan'ara pandasungwa. Saka munhu makamurova panokwadza here kana kuti? Ndakamurova pasaspesi wako ndopakanyanya kuvara. Okay. Masvika mapurisa vakati kudii? Vakataura kuti wasungwa nekuti wakwadza munhu. Tikada kumboti tiite zvekutaurirana kuti ndimurapezi but zvakatadza kushanda. Zvikunzi iwe unofanira kuenda kukoti. Ndopandikaenda pandanotongwa. Matengwa nguva yakareba sei? Ndakatongwa 2 years. 2? Okay. Mva mabvisirwa ngani, mva masodi? Pavakatongwa 2 years. Ndodza ndakatosara nadzo ndodzandiri kumanya. Okay. Muri panapa? Ndakatanga ndiri kuchikorope. Ndobva ndazoyama panapa last year. Mave munani? Munani. Okay. Saka mane nguva yakareba sei muri panapa? About 10 months. Okay. Mauya panapa mama ndonzwisisa magarira maita muri kuchikurubi nekuzonzwa kuti aiwa iko zvino takukuendesa kumarondera. Makanzwa sei panguva iyo? Zvakandifadza nekuti panapa pane mikana yakawandisa. Like panapa tinokwanisa kuenda kumba tichinoona mhuri dzedu kumahome live. Uchitonoziya waonawo kuti pamba pari sei, zviri kuita sei. Even chero uri munhu anoda kuita small businesses unokwanisa kutosvika uchiita sei, uchitoita uchidzoka pa5 days dzaunenge wapuwa idzodzo. Saka zviri zvinhu zvakachinjawo life yangu rather than kuti daina ndiri close ndaingoramba ndiri mukati ndisina chandinoziva chiri kuitika kunze.
saka zvakandibatsira. Saka munoenda pai kumahomwe munombosangana here nemunhu wamakakanganisira? Handisati ndambosangana naye. Okay. Okay. Mauya panapa masvika makasarudza sei kuti aiwa ini ndoda hangu kuenda kudepartment iri uku, aiwa makapiwa here mukana wekuti aiwa pano tinoita izvi neizvi neizvi ende ndeapi mabasa emaoko amakaudzwa kuti muzochizoti aiwa ini rege ndiende uku? Pano tine mabasa emaoko akawanda. Tine catering, tine sewing, tine hairdressing, tine macomputers, tine animal husbandry yetrukicha. But ini ndakasarudza kuuya kunoku nekunyaya yekuti zvone kunoku kunoitwa zvema-animals, but then ezvinezvi like trukicha zvema-broilers. Ndobva ndaona kuti at least ndikaita zvema-broilers chinhu chinonondibatsira ndiri panze, because ndichaziva kuti from scratch kubva pekutanga ndinochengeta sei huku yangu kusvika pekupedzisira. Kana ndiri munhu ari kuda kunopinda into business ndichange ndichiziva ndiwane loss, but at least ndinowana mari yakati wandei through experience yandinge ndinayo. So ndakaona kuti kuve ndiri muthis lesson inondibatsira by the end of the day. But muri kumba maimboita here zvemabhuroi? No, handina mvura ndambozviita, but through nekudzidziswa kwatrukicha panapa ndakuziva, because panapa tadzidza zvakawanda pamalessons edu. Now ndakuziva kuti kana ndikatora huku dzangu a day old chick kusvika painonobuda inenge ichiita sei. A day old chick ndofana kuita sei pamatanga angu, like ndofana kupreita bruta yangu for about 32 to 34 degrees 24 hours before the arrival of my chicks. Then from there I have to count my chicks from achingosvika. Then from there I have to check the diseases that they have. If they have any disease, then I have to go back and tell the company that has brought the chicks. Then maybe they will bring the other chicks for me. But all those things, they need experience. If you don't have any experience, then, and also the steps that I have to take. How much you need. All those things. So we're getting experience through this lesson and lecture. Yeah, which is changing our lives very well. Saka zvakakoshera zvakadii hamusati matonetwenyu here tiri kumba pamunoenda kumahome leave pai? Kana kuti dzidziso kavari kumba pai pamunoenda 5 days? Now I just started with 25 because I wanted to see how experienced I am. But I'm seeing that I'm getting there with the experience that I'm getting here. They're growing very nicely. Oh, yeah. Those 5 days when I go home, I just check and leave and see if they need anything, if there is something, any problem, whatever. Then I'll come back here. By the time that I go there, at least I'll have some income. Then that income is helping me also when I'm this side, and also some other people that are at home. Saka zvakaomera zvakadii kudzidzisa zvakare vari kumba? Hazvina kumbonyanya kundiomera. Nokuti ndinongosiya ndangovaudza kuti so like ndikaona kuti I have got a chart. So they know each and every step. Okay, when you want to do this, if they've forgotten, they'll just go on the chart, then they read. Asi mukana uyu wakakunakira zvakadii pozozoti kudhara isati yaane correctional service ichingori ZPS pasati pane Zimbabwe Prisons and Correctional Service pakanga pasina mukana iwoyo wekuita mabasa emaoko ese zvamuri kuita izvezvi wakakukosherei zvakadii mukana uyu? Mukana uyu wakandikoshera because even chero ndikabuda panze the way people yavachitambira kudhara tikanzi tabva kumajeri and the way yavanotambira nayo this time it's iri different. Because iko zvinezvi ndinonosvika ndine certificate rangu recourse yangu yandiri kuita ndikamirawo pane munhu ndikataura naye kuti I'm doing this ndichiproducer certificate rangu, that person will say that okay, at least this person was in jail but she's now corrected and she's a changed person, so maybe I can deal with this person and the life changes. You'll never go back to those situations that brought you in here, but you'll be a different person. So
kugamuchira kwamuri kuita mucommunity pamunoenda kumakumba ma5 days aya home leave muri kunogamuchira zvakadii necommunity? Vari kutitambira because tachinja like ukangosvika ukaona munhu ari kuita like especially nyaya yehuku ndoyanyanya kusara. Vamwe they are just doing it but they don't have that experience. So ukasvika uchiudzwa kuti apa wanga uchifanira kudai apa wanga uchifanira kudai. Yeah, people they are saying that you have changed. Okay. Hamusi kusangana nematambudziko evanhu kutaura mashoko zvakare kudzikisai pasi pazvinhu zvamunenge muchigona? So far they are not. Not knowing some other people they talk behind your back. Okay. But with the people that I have met, they haven't said a lot of things that are bad. But they're just saying, oh guys, you're doing a good thing. Some of these opportunities that you're getting, us we don't have them. Because you can see that out there, some of the people, they are not getting the opportunity that we have here. Us, we are very blessed. Okay. Yeah. Some of the people, they want to learn a lot of things, but they can't do them. Sometimes because of the financial income they don't have. But us, we are blessed, yeah, because we are just getting everything for free. Yeah. Kuno kuti ku correctional institution tiri kuchikoro muri kuattachment mazodzokera kumba muri kuona zvamuri kudzidza pano zvichanokubatsirai zvakadii? Ndanzwa hangu zvamuri kutoita izvezvi musati mabuda zvichanokubatsirai zvakadii kuchinja upenyu iwe muri? Zvichandibatsira zvekuti I think I'm going to have a big business when it comes to broilers. Because what I have learned here, I can see that I'm going to go big. Takatarisa magariro amuri kuita muno, pane here zvamungafunge kuti zvingade kuitwa zvichida pamunozobuda? Tozoti vamwe vari kuchema nenaudze kuti patinozobuda zvisinei kuti tadzidza yedu tane maexperiences ezvinhu zvatadzidza, asi tikada kuzonotsvaka mabasa tine nhau yekutinetsa yekuti tosvika tinzi makanga mbori kujeri mune criminal record. Zvamunofunga kuti zvingagone kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kubatsirana nemi kuti pamunonobuda paya zvisinei kuti chanotanga zvako zvinogona kusvika zvichinetsa, zvinogona kutanga kunoitira pamba pemumwe munhu kuita mabasa amunenge makadzidza pano? Zvamungade kuti zviitwe kana dzidziso yamungade kuti ipiwe kuvanhu ndeyekuti kudii maererano nekugamuchirai within makambanisi avo? Chana ndichikumbira chekutanga ndechekuti at least maybe if we can get maybe a starter pack. If someone can get a starter pack yekuti akwanise kunotanga kunoita business rake ari Pamba, then from there aita ari Pamba anokwanisa kuzonosangana nemamwe makampanisi achivaudza kuti okay izvi ndo zvandaita izvi tiri kuti ndondanga ndiri hangu kujeri but izvi ndo zvinhu zvandaita, ivo vachionawo kuita kwako kwaunenge waita. I think they can take you back. Ndofunga pane matambudziko here amuri kusangana nawo tikatarisana nemaprojects amuri kudzidziswa pano zvamungade kuti zviwedzero zvichida pamukushanda kwamunenge muchiita pano? Zvatingade kuti zviwedzerwe I think zviripo maybe tikawana manonzi like teacher vedu vanenge vachida kuita mademonstrations sometimes. So maybe if you can get some of the things that you'll be needing, that would be great. Okay. Mubuda nguva renhimani nguva yakareba sei kuti mukwanise kuzobuda? Ndiri kubuda musi wa1 August this year 2026. Okay. Zvamungade mimi kubatsirwa nazvo kuti pamuchabuda mugosvika muchiti aiwa pane zvandakadzidza paya ndakutotanga pangu pano izvi zvinhu zvangu zvandingade kuti ndizonotanga upenyu hwangu ndisazodzoke zvakare mukati meinstitution ino chi? Maybe if I can get a starter pack, yeah, something that I can start with from what I have. I think that would be great. Maybe wangonozitadza kuziva kuti starter pack yacho inenge okay, ndinokwanisa kuti like kukwanisa kuwana zvinhu zvekushandisa like capital. Okay. Okay. Ndopanda kuti mutipatsanurire papo like capital, because kana tichitarisa kuku tinoda matanga, tinoda chikafu chacho, tinoda mafeeders. Okay. Yeah, all those things. So at least even if I can get those things, that will be great.
even if I can start from a small portion. Okay. Yeah, even a small number, maybe 100 chicks or so, or maybe 50. It depends on what is going to come out. That will be great. Ndibana nchidabuzi mwaka ngozoti startup ikana kuti izvi zviombe zvandizozvikwanisa. Okay. But at least angonoti ndine mafeeders ndingazomashaya here. Ine ndingazoshayawo grower inonzi grower something. Haazoshayewo anogona kuti aiwa ini ndinogona kuwana 50 kg mwangu kuti aiwa ndogona kuwana hangu batangewo kana zvidhina chaizvo kuti vatange kuvaka chidakara chona. Saka vangonzi startup yake munoti izvi zviombe izvi handizvikwanisi. Mashoko enyu kuna na gogo nana sekuru pamwe chete nevadzidzisi vari kukudzidzisai pano nemoyo kana nepatience dzavainadzo pakudzidzisai mabasa emaoko aya, mashoko enyu ndekuti kudii? Ini ndoda kutenda zvikuru kuna na gogo vedu nana sekuru na mudzidzisi wangu. They are very patient. Ndiri munhu akatanga kutodzidziswa ndisina kana chandaiziva. But ikvezvinezvi ndato munhu ane experience akuziva achinja upenyu. So ndoda kuvati thank you so much. Murambe makadaro. Musaitire ine ndega, but with all the enemies that are going to come. Thank you. Aiwa tinotenda sisi muva nezuva rakanaka tikusiye muenderere mberi nemalisensi zvichida pamwe vangwana tozotodzoka takuti maakubuda muna August takutoda kuzotambira izvi zvichida pane vanenge vatounza mafeeders nechichi kuti mukwanise kunoita sei kunotangawo project yenyu mega makazvimirira. Thank you. Aiwa tinotenda maita basa. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara nawo pano sisi vari kutsanangura kuti aiwa kuuya kwandakaita imhosvawo yakandipinza asi ndadzidza zvizhinji kubva pamabato kana kuti mushando wemaoko ndakutodzidzawo kana ndakutozivawo kuchengeta mabroilers kumba patinoenda kumahome leave paya 5 days dzangu ndotonodziutilize zvakanaka ndatone mabroilers angu kumba ndichida kuona kuti zvandiri kudzidza ndinokwanisa here kuzozviita. Ndofunga kumbawo vari kutodzidzisawo vamwe kuti aiwa pandine ndisipo paya munosara moisa mvura yakadai munosara moita zvakadai. Kuvandudzwa kweruzivo zvese zvichitangira pano pamarondera force patati tiwe nhasi tinzwisise mubato wemaoko zvichiburikidza nevocational institution yakavhurwa pano tinyatsonzwisisa mabasa emaoko akasiyana siyana ari kuitwa pano kuvandudza vanhu vagere pano kuti pavanozonobuda nharaunda community ikwanise kuvagamuchirawo uye vainewo zvavanokwanisa kuita kuti vachengetedze mhuri dzavo. Tiri pano paZim News Mbiti TV. Rambai muchisubscribe, kulike nekukomenda nekuda kwokuti pasina imi hapana isusu. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabion chiti chesarai. Correctional center. Nyaya,